Greetings, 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 and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome. Welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapuki, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, inofanirwa kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, last week takataura na Madzibaba Masango vakataura minana mabasa vanokwanisa kuita. But mubvunzo waramba uchidzoka mucomment section, mubvunzo mumwe chete, zvikanzi simba iri rinobva kupi? Sezvamunoziva pachitubu hatite zvekufungira, hatite zvekuudzirwa, tinofamba neumbowo, dingindira redu rekuti umbowo. Saka tiyere nyoka negavi iyo iripo. Saka tatirega tifonere Madzibaba Masango, vouya panapa votitsanangurira kuti ndezvaMwari here, un'anga here, chiporofita chekuroteswa here, zvinombonyatsofamba sei, tonyatsonzwisisa pane kuti tingofungira tichiti simba riripo asi harisi raMwari, vamwe voti ndezvaMwari, vamwe voti aiwa ngatizvinzwirei. Saka tachakutanga kusvika panapa, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on nyaya dzakaita seidzidzi. And I hope panopera video rino unenge wakunzwisisa kuti zvinombonyatsofamba sei. Saka ndisandapinda munyaya yangu, ndiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndodziri pasi apa. Kana uine nyaya yaunayo yaurida kuripota, ndibate futi panamba dzangu idzodzo handitika. Madzibaba Masango makadizve? Mukoma hori toti murisei. Ndiri nana meno kurisei ikoko. Aiwa, kuno kuZimbabwe kuri right chaizvo, kurisei iko kuSouth Africa. Aiwa, kuSouth kuri nani. Baba ndakapedzera kutaura nemi muchinzi muri kupinda muSouth Africa, ndikanzi makasiya maita zvinorova. Chinoitika baba ndechekuti ndo zvinenge zvitoripo baba, vanenge vauyawo vaviri vatatu ivavo vanosanganawo nezvinanhara zvavanenge vasangana nazvo. Yes. Saka chimbotitsanangurira ranga riri seiko rwendo rwenyu rwekuSouth Africa? Rwendo rweSouth Africa rwanga rwakanaka chaizvo baba. Tine family yanga yakanditorawo, tikaenda tikaita basa kwakasiyama mafamilies ofuta achibatsirwa. Saka rwendo rwedu rwanga rwakanaka chaizvo kusvika tizodzoka tiuye kunyika yeZimbabwe, naizvo tava munyika yeZimbabwe tinotoita basa. Aiwa, zvinotendwa, zvinokudzwa. But nyaya hombe yandakutsvagirai Madzibaba Masango inyaya yekuti hanzi simba raMadzibaba Masango rinombonyatsobva kupi. Vamwe vari kuti muri n'anga, vamwe vari kuti muri muprofita waMwari wemashuwa, vamwe vari kuti simba riripo asi harisi raMwari. Saka chimbotudzai kuti zvinofamba sei? Alright, chinoitika baba enzwaika. Simba kana wachibvunza munhu anobvunza nyaya yesimba, pamapostori kumaprofita kwese kwavanonamata hakusi kuitwa zvinanhara here. Maprofita machechizi ese ari kunamata, machechizi ese kwavari kuenda handiteka, kuri kuitwa kune simba handite. Saka vanhu vagara vanotaura handiteka. Isusu takatumwa naMwari kuti tiite basa, ndizvo. Right. Saka isusu simba ratinoshandisa ndiraMwari handiteka, ndira akatituma isusu. Saka akati ndichatuma mweya munyaradzi handiti. Right. Saka akatuma nga isusu tiripo, tiri kuita basa racho. Saka chinoitika ndechekuti vanhu chavanofanira kuita chete kubatsirwa kuti vaone kuti vayambuka here. Nokuda kuti simba rati inini vafana panapa ndakati simba randiri kutumwa ndiraMwari ende shuwa ndiraMwari. Asi chinoitika ndechekuti vanhu maprofita vakasiyana siyana, vanhu hatingakwanise kujajwa nevanhu venyama nokuti anojeja vanhu ndiMwari. Chokwadi izvozvo. Yes, saka simba raMwari vanhu vese munhu vafana chero n'anga chaiyo. Sotera kwamukuita kuti vaMwari utanzi n'anga chaiyo inotoratidzwa mushonga naMwari handitika. Chokwadi izvozvo. Kune n'anga dzaSatan diablos handitika. Dzinenge dziriko. Asi isusu manje hatisi kuchin'anga, tiri kuchiprofita, kuchipostori handiti. Muchishandisa simba raMwari. Simba raMwari handiteka. Saka simba raMwari harionekwe nevanhu venyama. Saka venyama ukaona munhu akutobvunza mubvunzo iwoyo, kureva kuti munhu iyeyo anenge atoriwo muroyi iyeye, pfunga anenge atadza anenge atokundikana nokuwisa Madzibaba Masango wacho.
anenge atoshaye kuti zviri kufamba sei. Nekuti achiita ndekuti vanhu vanofungidzira kuti isusu inzwai vamwe vanhu vanonyanyasisime kuti vakanzwai paita honzi munhu waMwari ati pakudiwa mari yakati obva wati saka munhu waMwari afana kubhadharisa nditeka. Inini samutumwa Masango ndinoita basa raMwari, saka basa rangu randinoita inini rakasiyana. Ini handidi kunyebera vanhu banditeka kuti inini ndosvika vanhu vozoenda ndozvatenga mbiya muchinjikwa 17 yakatarisa kwanditeka itai zvakati ini ndinotaura zvinhu zvangu straight kuti panodiwa mari yakati totenga minamato nditeka. Saka chero ukaenda kupi chero kuna ZCC chachaiko kupi nekupi vanhu hakuna kusingabhadharwe mari anditi mapaona. Hakuna kusingabhadharwe mari chero ukaenda kumapentekosti chachaiko ndotengwa anointing oil yachai. Saka nyaya iripo ndeyekuti vanhu vanotanga kuzoti anoda kuti munhu ataura nyaya dzekuti panobhadharwa saka ing'anga nditeka. Nhau iripo ndeyekuti isusu tinotumwa naMwari, saka Mwari zvaanotituma nditeka basa ratinoita isati swere takagara totora munhu anotodyawo chikafu anditeka. Nditoro munhu anodyawo chikafu, saka kureva kuti kana kuita basa rainda kuita ndatumwa naMwari kureva kuti ndakatopedza kuita basa inini ane nzara ndotengawo chikafu anditeka. Ndine minamato yangu iri secret inini yandinogadzira anditeka yandinoenda shandisa mari. Chokwadi. Apona. Saka uzotiwa munhu anenge ari kuIngland uko, munhu anenge ari South Africa uko, ari kuimwe nyika, ozoti Madzibaba imbosiya zvamuri kuita vanhu vakushandirawo mundibatsire inini. Aiwa, unotobhuka private yako ubatsirika. Right, ichokwadi. But inini chinondishamisa ka ndoda kutaura zvangu chokwadi ndichipupura panapa. So far kubva patakaita ma-interviews enyu vanhu vari kungokomenta zvavo mucomment section, hapana kana munhu 1 ati auya kuinbox kwangu, namba dzangu dziri paruzhinji, akataura kuti ndakaenda kwaMadzibaba Masango ndichida kuti vandibatsire nedambudziko rakati, zvakazoramba vakandibira mari. Ndiri kutaura chokwadi apa, ndinopupura apa, handina kana munhu 1. Zvinoreva izvo kuti saka basa muri kurova kababa. Basa rinenge richirova baba. Kazhinji wakatona munhu auya achitaura izvo zvavo, kazhinji vanenge vari maprofita anditeka kana kuti dzimwe n'anga vanenge vachida kutoshora basa raMwari. Like masese comments mwana comment wachinja choka maprofita dzimwe n'anga vamwe vatoriwo dzimwe chechi futa anditi wapaona. Saka vanhu takagara tichingodzikisirana chete, saka isusu takutoziva kuti basa raMwari harimiswe. Saka uchidwa kuti kukura kwembota senzo kufamba anditi kureva kuti isusu basa redu harimiswe kufamba. Isusu nikuda kuti vanhu vataura, the more time unotaurwa nevanhu the more time inoenda basa raMwari kumberi. You know that. Like musulero seka mwe maida kuti Madzibaba Masango inda muchisarudzwa inda uchivenga chimbotaura nezvenyu chichanditeka. Inyaya yekuti zita raMadzibaba Masango rinopisa anditeka. Kupisa baba utaurwa nziri ng'anga zvafana chero utaurwa nziri kana munhu wautaurwa nziri ng'anga urichi kuti uri kurapa vanhu vachipora andite. Saka vanhu vanoshora. So pane chakanaka pesa apa shaika chakaita sei chakaipa. Aiwa, ichocho ndo chokwadi ichocho. Muri kungozvinzwira mega Madzibaba Masango aripo paline vari kutaura ivo kuti aiwa, kasimba iri isimba raMwari, simba iri tinoshandiswa naJehovha, hapana zvekubvisa, hapana zvekuwedzera. Saka Madzibaba Masango tichivhara zvedu, hapana here zvamurida kutaurira vanhu. Ndisati avhara, sorry Madzibaba, ndoda kutiwo inini manga muri kuSouth, hapana here humwe urongwa hwamakaronga kana mamwe magungano aripo pamazuva ari kuteera? Tine mamwe maholidays ari pamberi. Baba izvozvo tara kunoko gatitone gungano utanga musi watine musangano muhombe wachange ndakaunganidza vanhu munzvimbo yeHarare anditeka. Alright. Panonzi parugara pakutanga musi wa7 kusvika musi wa14 anditeka. Alright. Ita inonzi Pasika anditeka, yatinoita musangano mukutanga kwegore anditeka. Isusu ndo ratinoti gore redu remaposti ndo kutanga kwegore kwedu ikoko anditeka. Saka tine musangano wachange tichiita uchange uchiitwa parugare. Musangano utanga musi wa7 April uchipera musi wa14 April. Saka isusu tiri kuti vese vakasununguka vane matambudziko, munhu ingotora tendi yako, chikafu chako chete wotoya ukaka tendi yako ipapo usangana nokupona chete. Ende uko munenge muchibhadharisero kana vanhu vari kuuya kuzongonzwa shoko raMwari. Uko kunenge kuchingoparidzwa shoko nokuitwa vanhu minamato zvichifamba zvakaita sei zvakadaro pofuri anditeka. Ende tuchiatika nje kuti mukoma inzwai nyaya yekubhadharisa yamukubvunza yoka
iyo chero kaenda kuma mapinda kosi kupi nekupi kwagara kwese kuna private vanhu vanenge vane maprofesa anenge akarongeka kwese kundoita maprivate anoitoitwa iko kwanditeka mapaona kureva kuti nyaya yekubhadharisa tane zvayo yamuramba muchibvunza iyoyo nyaya iyoyo ine nhau yekuti isusu hatimanikidze vanhu kuti bhadharai baba mukuzvinzwa right kune minamato inoitwa vanhu pachena for free munhu ndiye anozoona gana kuti aina zvinoenda pakaungana vanhu ndibhadhare private yangu right wega anditeka kana usingaida kutobhadhara mari kamu ujoina kiu yako panosvika nhamba yako unoledzi wopinda anditi tuyi handikwanisa kuita minamato yeskinyei anditeka handikwanisa kuita minamato yelokusenda handikwanisa kuita minamato yeback to sender mahara minamato totokuudza kuti kana uchida tinobva kupa minamato ene unogeza kana wakuda zvinokasira kushanda izvi zvinoda mari yakati iwo chuza wega nezvauri kuda you know that izvozvo chokwadi aiwa panyaya yekubhadhara ipapo ndo painyanyobvunza vanhu achinyanyonetsa saka ine chida kuti panyatsojeka vanhu vanyatsozviziva vanyatsozvinzwira like Santon kwanga tiri kwanditeka kureva kuti isusu tinenge tiri muhotera anditeka yes tirikutraya kuti tiende panzvimbo iri safe yekuti munhu wese anowana nguva yekuita sei yokuuya wega achiona munhu waMwari 1-on-1 kusina kana noise inoitika ikoko kusina kana pakaungana vanhu woitwa zvinhu zvako in time ende woudzwa zvinhu zvako wotevera kusvika zvese zvaita sei zvapera andimapona yes imari inenge ichishanda yese iyoyo pazvese zvinenge zvichiitika kuri kuti zvakafana patinogara muhotera ka zvafana kutogara muhotera kuti njiita tinotobhadharawo mari anditeka right isusu singamanikidzwe vanhu kuti anoda private anditeka asingadawo private can come kuno kurugare kuHarare ojoina queue opedza queue yako obatsirwa for free vazhinji vatonamata nawo isusu vazhinji vanouya kubatsirwa vane matambudziko akasiyana siyana vanototedza queue vachibatsirika anditi yes aiwa ndofunga muri kuzvinzwira mega musi wa7 inova iriyo Sunday April kusvika musi wa14 kunenge kune gungano huru muHarare kurugare saka kana une nguva pfuura neko ubatsirikane uregedza kuramba uchituka uchitaura zvisina maturo pasocial media enda ikoko unozvionera first hand information wobatsirikana anditika because unopedza nguva uri pasocial media uchitukirira iwe une matambudziko mahombe saka enda ikoko unoita sei unozvionera wobatsirwa. Madzibaba Masango, mashoko ekupedzisira kune vakateerera. Mashoko ekupedzisira ndeyekuti chimkoma vanhu vaya vanotuka vaya havatorina basa vaya kukunidzira huni kweve kuti moto ugire mapona ende tuka hakuna munhu asina muhengi wake chero Jesu chaiye akatoona vavengi andivapona saka chero wakaita zvinhu zvakanaka sei abasheke vanoshora asi ane dambudziko wese anongouya kuinbox wobatsirika andivapona ichokwadi ichocho saka totenda kuti ane dambudziko wakaona munhu akutedzera zvokuti nhenga ambotuka nhenga nyeba chiti zvakati mwatonyeba ndikatorwa mari yakati kunyeba anditeka asi ane dambudziko anouya wozviedzera wotraya wega une dambudziko kuti unofamba sei vazhinji madambudziko ari kupera aiwa ichokwadi vanhu vari kubatsirikana yes ndoti nini hangu muri yeZimbabwe ngaikomborerwe nevese vari kunze kwenyika kwakasiyana siyana ngavaitwe zvakanaka naMwari. Aiwa tinotenda Madzibaba, thank you very much for your time. Alright, ndotenda. Mangozvinzwira mega madikanwi kuti aiwaka simba raMadzibaba Masango rinobva kupi, simba raMadzibaba Masango rinofamba sei. Vataura vega pachena kuti musi wa7 kusvika musi 1 musi wa14 kurugare handei takawanda ikoko, ngatiwandirei ikoko, tonoita sei, tonobatsirwa. Vaichema vaive kuti vanobhadharisa vanoita sei, chiendawo uku kwauri kunzi pachena, vanhu vese vobatsirwa. Ukasabatsirwawo kana kuti uchida kuti dambudziko rako ribatsirwewo paprivate, unoita sei, unobhukawo 1-on-1 wonana nemunhu waMwari handitika. Aiwa mazvinzwira mega izvi, hazvidi kuramba ndichitaura. Nhamba dzaMadzibaba Masango ndidzo dzanga muchiona dzanga dzichingobuda pese apa, ndidzo futi dziri kubuda apa manje. Bata Madzibaba Masango ubatsirikane, bata Madzibaba Masango ite sei ubatsirikane. You never know kune breakthrough yako. Unogona wakatraya kupentecost kukaramba, unogona wakatraya zvimwe zvakasiyana siyana zvichiramba, but pundutso
nekundiso yako iri kunani, kuna Madzibaba Masango. Zviro zviedzwa chemberekwa chivi yakabika chii, yakabika mabwe kanwa moto. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, ndokuti is bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.